Everyone witnessed handover takeovers akaitika kumabarracks, especially kumasvingo kunana Inkomo barracks. And now panapa vachinzwa vana Jennifer Muswere vachibuda kutaura mashoko vachiti the government is ready to respond kune any act of violence inouya ichipushiwa nevanhu ava vane maselfish agendas. Not subscribe or like or on the bell icon. Tipinda panapa tona ZBC News Online inoburitsa mashoko anotaurwa Jennifer Muswere in address vanyora chiti government is called on Zimbabweans to remain peaceful and united in the wake of the utterances by expelled former ZANU-PF Central Committee member Blessed Geza, inciting civil disobedience in the country. The Minister of Information, Publicity and Broadcasting Services, Dr. Jennifer Muswere, also assured Zimbabweans that the government is ready to respond to any act of violence instigated by individuals pursuing selfish agendas. Tomashwa muraita kwa pana Jennifer Muswere patona kuti aiwa people now they are sure kuti vakomana vachadeployiwa vangona kunge vari aiwa masoldiers just because makaona zita rapi yakaramba ikati aiwa we cannot stop kana to grant aiwa those protests but takupa power to the JOC. Zvinozobuda pachena kuti aiwa the government now is planning kuisa maforces on the people kuti vese varuda kutevera ma31st protest nemademos ari kutungamirwa vanovakomana maloyalist ageneral vanovakomana vana Bombsho Geza vanofanira kunge vachitoutiwa kunyange mathreats akauya achibvaona Geza kuti aiwa vakangoshuta kana kungobata anyone zvake ari kuti mapeaceful protest they are going to face it. Chitiko chiri kuonekwa nevanhu panguva ino vari kuonekwa kunzi aiwa masojawo futi kuri kuonekwa kunzi vane hasha vakatogumbukawo pamusoro pezviri kuitika nema-issues of corruption. Tuze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa everyone akanzwa nhau yemasoja aiwa vachiratidza kuti they are not happy pamusoro that aiwa company yeThe Agrifora aiwa wanyatsa kuonekwa kuti it is funneling aiwa mafunds anosvika to 2 to 3 million per month. Tudze mafungiro enyu pene comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.